Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. It's going to be a long weekend. Maswera sei muri sei kumativi ese enyika. Holy 10 is not happy nezvakataurwa naPassion Java Panganai by Beth muprofita wedu wenhema. Passion Java anyora nhasi mushure mekunge anzwa Holy 10 achinyora. Holy 10 anyora achichema achizhamba achiti mukadzi wake hure ndoda kumudzosera kuna baba vake. Vanhu pavaindiudza kuti akambodliwa na JT Volts ndaifunga kuti nhema, but now I know mushure saka Holy 10 is not happy nezvaitika. Anyora zvakawanda akadedzera kuti iwewe uri hure rekupedzisira. Saka Passion Java anyora kuti iye Holy 10 ngatiite swap and top pana Kim ndokupa mabridge ndotopera ka something pamusoro. Ndozvataurwa naPassion Java achiudza Holy 10 ari kuti ndipe Kim uyo ende kupa mabridge. Munomuziva mega mabridge akanyangara zvisingaite ungati chain yakaunganidzwa. Ndio girlfriend ya DJ Towers vakambowirirana zvisingaite. Saka Holy 10 anga achipindura akabvanyora achiti iye musoro wakuwira neheartbreak wakuroja pamba pane tsuro. Iwe uri tsuro futi, ko hauchatiudzi kuti wakarambwa ukadzingwa pamba pawaiti ndepako. Ndozvataurwa naHoly 10 ari kudedzera kuti pamba pauri kugara pane tsuro plus kuti uri tsuro hauchatudzi kuti wakarambwa. Sei uchidaro? Unongoziva mega Holy 10 ari kuzviramba mushure mekunge Holy 10 aposta zvinhu zvake zvese private life yake pasocial media. Saka Passion Java anga achifara achidedzera kuti taatese because neni wandimaindiseka muchiti inini ndakadzingwa nemukadzi. Saka Holy 10 is not happy. Unongoziva mega Passion Java Panganai ndiye futi akamboya nenyaya dzekuti Kimberly Richards ari kuita se ari kudliwa chichi akauya nemavhi 11. So guys, handizivi tinoti kudii, asi Holy 10 azviramba. Vazukuru vambuya nai ndavafara vachidedza kuti Holy 10 waita basa usabvume kupusiswa. Panganai ndiye akauya nenyaya dzekuti bvuma kupusiswa kana uchida kuti udye. Saka Holy 10 ari kuzviramba. So handizivi guys kuti munoti kudii nazvo, but I think it's going to be a long weekend. Tichanakirwa, ndaona tanakirwa because panapa Holy 10 ari kupindura achienda kudivi nanhingiri, but we think chinogona kunge chiri chitsotsi. Pane ngoma yavari da kubura chitsotsi, vari kuda attention. Tinovaziva na Holy 10 na Kimberly because they are still following each other. Nhema dzega dzega.